Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuda kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Mumasvondo apfuura takakupai nyaya yechechi yanetsa kumarondera inonzi iyo Assemblies of God Spiritual Movement. Iri kunzi iyo iri kuiti pachivanhu pedu mwana nemubereki vanofana kunge vachigara pamwe chete, baba namai vachigara pamwe chete vachichengeta mhuri dzavo. Asi chechi iri kuti cut ties nemurume wako, cut ties nevabereki vako, mwana agare kunonzi kumission house. Nhasi uno taita rombo rakanaka, tasvika panzvimbo kumarondera ikoko pachechi Assemblies of God Spiritual Movement. Tikakwanisa kuonawo mwana akanga akagariswa aitwawo cut ties nevabereki vake, akagariswa kwacho kunonzi kumission house. Kwaanoti iye kune matambudziko akasiyana siyana. Rega titaure nemwana uyu asi tichamuchinja zita nekuti mwana mudiki kuitira ramangwana rake. Ndinoti undudza kuti zvinhu zvandada kubvunza izvezvi handiti maererano nekuchechi kwawaienda uko kuAssemblies of God Spiritual Movement. Waudzirwa nababa here kana kuti zvinhu zvaunotoziva iwewe? Zvinhu zvandinotoziva inini. Hauna kana kuudzira? Handina. Ungatitsanangurire wewe kuti kuchechi kuspiritual movement uku ndezvipi zvamaiita sevana vadiki muri kuchechi uku? Tinozoti vana vanoenda kuSunday school kana vari kumachechi. Imimi kuchechi kwenyu ndezvipi zvamaiita? Isusu taiita zvekutengesa. Taipiwa maspice, majigis nemaputi totengesa. Wakaenda kana nadzo watengesa zvese waisakwanisa kusarohwa, but wakatengesa kana chimwe chete waikwanisa waitonzwa rohwa wadi kutengesa zvese. Kana vanhu vakati isa hatina chimari usinotengesa, vanhu voti haina handina mari, waitokwanisa ronzo waifanira kuramba uchiwa netsonzo upiwe mari utengese. Ndinoda kuti unyatsondijekesera ipapo kuti iwewo wakazotanga nonogara kuchechi, chii changa chaitika kuti uzotanga kugara kuchechi? Ndatanga kugara kuchechi ningirini. Baba vari kumba varamba chechi vati haichaite. Mai vovha varamba uchienda chechi, vha ndaramba ndichienda chechi namai. Ndopandakazotanga kuenda kumission house. Ndopataisaona nguva yekusawerenga mabhuku. Saka mama ndo vakatienda here kumission house kana kuti iwewe kuchechi kunotongonzi mwana wese anofanira kuenda kunogara kumission house? Kuchechi kunotonzi mwana wese ndiye anofanira kuenda kumission house. Saka kumission house kunoenda vana vari kuprimary chete here, vari kusekondary chete here, kana kuti mwana wese anongonzi mwana anogara nebereki anoenda kumission house? Mwana wese. Hazvinotakura kuenda kusekondary, hazvide kuti ari muprimary anotoenda kusekondary, anoenda kuningirini in-house. Masvika kumission house uchinyatsonditsanangurewo kuti pamakasvika muchinzi maakugara panapa hamuchagari nana mama kumba, makanga maudzwa kuti chii, muri kuenda kupi? Zvakaitika isusu takanzi indani namama mukuenda kuimba yeboys. Saka ndikati pangu ngatiendawo kunorara ikoko pazuva 1. Isusu vadaenda hatutora takutoramba tichigara ikoko ndokutojairirana nako. Ndo zvakaitika. Saka mama pakati mukuenda kumba yeboys, makafunga here makutoenda kunogara kuboarding? Anozoti kuboarding kune kuboarding kwevakomana chete, iwo wakafunga kuti chii ipapa nguva idzodzo? Ndikati imba yeboys yepachechi, saka hazvina mhosva. Ndo zvakaitika, ndo pandakafunga ipapo. Masvika kuimba yeboys, kwanga kune boys chete here kumba uku kana kuti kwakanga kwakasangana vakomana futi nevasikana? Kwanga kune boys chete. Mazera ako here kana kuti nemamwewo makuru? Mazera angu nemamwewo makuru. Masvika kumba yevakomana kumission house, makatambirwa sei? Kwakanga kuinani? Takatongobva tese pachechi apa, takasvika takakuvhurwa gate, bva tapinda vatanzi iyi ndo rume yenyu yapfana. Isusu tisu tichitaura todanzi iyi ndo rume yenyu murara imomo. Ndo zvatikangoita. Kana uchiri kurangarira magarira muri vangani murume yenyu kana kuti maigara muri vangani murume yenyu? Handicharangarire, but ndongoziva mazita awo. Mazita haana basa. Asi mamakawanda here kana kuti tomboti kana mamuri 10 here kana kuti mamakawanda kudarika ipapo? Takawanda.
Saka pamaigara mangwana mamuka marara kapa mamuka makusenseni makapiwa here mauniform kana kuti makabvunza kuti takuda kuenda kuchikoro kana kuti makanga muri paholiday? Takaenda paholiday asi nguva yekusawana bhuku taisaiwana nguva yacho yekubata bhuku taisaiwana nguva yese kungonzi tengesa kuti uwane mari vanzi 10% yacho inoendesawo nareverend. Saka mari yamaitsvaga imimi yakanga iri mari yei? Paputi rinenge rine peki 20 but unenge uchitengesa mari unenge uchitengesa kana 10 bond zona obva wana 200 chi marandya obva waenda chi kune unopa 10% yese unobva enda chi uko obva yanzi iyasara haizi yako futi inofanira kuenda ikoko. Ndanzwa uchiti peki rinenge rine maputi 20 wakutoziva kucalculate mesi dzacho kuti unozobuda mari yakati munozobuda mari yakati 10% zvoenda kuna referent. Iwewe nguva iyoyo wakangoni makore mangani? Ndandine 11. Wanga kutogona kuverenga change dzese dzekuti ndikapiwa maputi akadai ndinofanira kudzoka nemari yakadai? Ndotogona. Ndadagona. Saka waiti waipiwa zvinhu zvekuti waipiwa maputi nemajigisi nemaswitsi here zvichizoenderana nezera rako kuti kana uri muhombe waizopiwa zvinhu zvakaita sebhutsu sehembe kana kuti wapfana waingopiwa maputi nemazepe unzi enotengesa ma10 cents apo? Tanzi maputi nemazepe for munhu wese andika maspice wopiwa kana namama nanababa wozokupa chi maspice ekunzi enotengeserawo asi iwe unogona kutopiwa tumaspice twakadai so nemaputi nemazepe. Makambofunga here pfungwa dzekuti ngetimbobvunza vana mama kuti ko hatisi kudzoka kumba here tichiri ngogara kudzimba dzevakomana chii chiri kumboitika? Isati takafunga hedu but zvakaramba kubudirira. Chii chakaramba kubudirira? Mama musingavaoni here ana mama kana kuti? Taivaona Sunday but ana mama wacho vaibva kukurudzira kuti enda ikoko futi. Vaiti chii? Vekuzoti wakawaudza kuti mama uku kwakubhozwa nzi ndikumba kwaunofanira kurara ikoko. Saka vaiuya nechikafu here ana mama kana kuti maingosangana kuchechi mune munhu otoenda kumba kwavo mai kumba kwavo imimi kumba kwenyu kwamunorara? Chikafu taisapiwa chikafu chaitove cheikoko kumission house. Maidya zvakanaka here kumission house uko? Aiwa zvakanaka taisadya taingonzi kana nyama isusu taita kutongoikanganwawo because tangunzi nyama chi hamudyi ichi zvakakura singadye nyama tainzi machanzi dora nemabora masikati sadza makuseni sadza nemanheru kana nguva yekumhonzowo rice munoridya kana pari pamusangano chete. Mache musangano wauitwe ka1 here kana pagore? Isusu kunoitwa ka3 chete. Ka3 pagore? Sando ka3 ndo kamaidya nyama gore rese? Nyama rice? Saka mama zvaramba zvichiitika kuti uri kuona kuti nyama uchatoizive magara achamakuita asisiriwo magara anofanira kunge achiitwa kuchikoro bosozoti kuchikoro munodzidziswa kunzi mwana wese ane marights ake kuti right for shelter, right for food. Iwe uri kuona zvinhu zvako izvozvo marights ako achitsimbirirwa wakakwanisa here kuonesa mama kuti aiwa inini ndakuda kudzoka kumba? Takawaudza but zvaingotsikirira nawo inini ndo pandakazotongototi panapa takaita si ndo pandakati kuna referend wacho domboenda kuna mama unoita se kunogadzira danga retsuro nditi project yetsuro ini vati enda hako ini vandaenda mama vandati mama chi danga rangu raita gendiite se ndichienda kuchechi vandiita uvhaenda nemushina ndakati vandipa bhegi yegumbezi nemaputi angu iyayo nemazepe ini vandati vandapinda muchechi vapaita half day inonzi chi half time andika tasvika pahalf time tadopinda muchechi ainivanda tichidomaenda chikuseri kuna dedi wangu so anzi sitaloni varamba ini vandaita se vandasara vandamwa mvura sitaloni paakapinda muchechi vandasara ndibuda gedi vandauya kunoku ndokutoera kwandakaita. Saka uri kumission house kana kuti uchigara nadedi namama wanga usakwanise kuya uzoona dedi here? Ndaisakwanise. Chii chaita kuti usakwanise kuya uzoona baba vako wawaigara navo nguva yese wozongotanga unzi usaone dedi? Vanenge vakunzi havazi baba vako katamatize nawo idhimoni
utopiwa baba wemuchechi muno. Saka iwe wanga wapiwa baba ere kuchechi? Wanga watopiwa baba nguva diki yoyi? Andandapiwa. Okay. Saka baba vekuchechi school fees yekuenda kuchikoro inobhadharwa nani? Inobhadharwa nadhedhi wekumba ere kana nadhedhi wekuchechi? Nadhedhi wekumba. Sei ichibhadharwa nadhedhi wekumba iwo wanadhedhi vanyowani? Vanoti ava ndi baba wemweya ndozvavanotaura. Ava ndiwo baba wenyama. Vanofana kuita sei? Kukubhadhara zvepanyama. Ava vanokubhadhara zvepamweya ndozvavanotaura. Saka dhedhi vepamweya basa ravo ndere kuita sei? Kukuparidzira ere kana kuti? Vanonamatira vanhu. Iwo vako vaikunamatire? Havainonamatira. But zveitadza kubora. Nanzo uchiti maenda kunotengesa. Obviously mune muchienda mutownship kawo munotengesa maswitsi nemazepe enyu. Maenda nemunhu anenge akakuchengetedzai ere kana kuti munhu aingobuda akananga kwake ananga kwake mozongodzoka usiku nemari dzevaridzi? Taitopiwa maduties ekuti iwe uri kuenda murodhi yakati, iwe kuenda murodhi yakati. Totobuda takananganawo takaenda murodhi imomo tonotengesa vanhu vakaramba akatisati namari todzokera. Monzi matadza kuwanedza ndo maroyo todaro. Saka mairoyerwa shamu dzakafanana ere zoti munogona kuvengerwa shamuka kunzi iwe hanti watengesa chinhu 1 peki rako rasara mazepe 4 kana mazepe ako 19 saka ndikukurova shamu 20 mairohwa sei pakurova kwamaitwa kuchechi? Shamu dzacho dziwerengwe unongonzi uya kuno. Wanzi iwe watengesa ningi. Skanzi ko iri ratadza kupera. Shaka iwe tudo kurowa ufa wanzi mirapo ufa wabatiswa chi kana mbedha kana ngonzi miro wakadaro ufa ro. Airova vanhu ndiani kuchechi? Ndireverend ere kana kuti kwakako kuine vana sisi nana mbuya vaigara kumba kumission house? Inangu ini ndakarowa naStalon. Ndo munhu akandirowa. Ipapo wanga watadza kutengesa zvemari? Ndandisina kutengerwa panguva yacho. Next time vandata se vandatengesa chimazepe. Maputa anotengwa vandarowa. Saka alright, toti iwe wadzoka kumba sezvawambotaura kuti maenda masitritsi akasiyana-siyana. Pane ere pamakambofunga kuti isusu ngatichitizei tidzokere kupi? Kumba. Ipapo ndakafunga hangu bwati ndikati ndoterwa chi kumba uku rodi dzekuno kuti zhinji handitese handidzizivi. Saka chi ndakaenda uku ndakazomirira chi pachechi apo. Dzeuku chi ndodziziva ndo ndaita se ndatiza. Ndo ndatofurana nemishanyara kuti tikatize but aizoshekwe kutizira. Vese vabereki vake vainamata. Vese vabereki vake vanga vari muchechi. Zvasiyana newe kuti mama vanga vari muchechi baba vari. Saka uchisvika iwe uchidzoka kunoko kuzosangana nababa wanga usinombovato here muri demon? Ndandowatukawo kakawanda ndichifurirwa hangu netimu rekuchechi ikoko. Ndo but zvikangoitawo zvakanaka. Saka vakakutambira zvako baba vakati wadzoka hako mwanangu zvisinei kuti waindituka kuti demon. Wakasvika here ukakumbira ruregerero kana kuti izvezvi wotokumbira ruregerero kuna baba? Handina hangu kuvakumbira ruregerero. Chibva watowakumbira izvezvi kuti aiwa paya ndakanga ndisingazive kuti zvandaitoita ndaikanganisa nekuti ndangaita se ndaifurirwawo. Unogona kuti wakumbira izvezvi ruregerero izvezvi handivaripo vanogona kutozvinza kuti aiwa mwana wangu ataura mashoko achibva pakati pemwoyo wake kuti aiwa ndiregerereiwo. Ndike ndimataure baba ndokumbira ruregerero. Zvinhu zvese zvandaita zvekukutukai zvekuvengai ndaifurirwa. Sandini bandaizviita ndega ndikumbira ruregerero. Saka wauya kunoku mama vazoziva kuti mwana atiza kumba yevakomana uko kwavakakusiya vakati chii? Hakusati masangana here kubva pese pawakatiza pauchiya kuna baba? Takasangana but vanomutaura vaingoti kwakurema kwakunetsa. Ndakavaudza kuti ndakamuudza kuti makatomuudzwawo kunzi dai makasiya chechi kana ise neniwo takataura. Saka mama ndova kuti kuchechi kwakurema vakuda kudzoka futi kumba? Iwo kurudzira unga vape mama ndiye kuti kudii? Vorambira kuchechi here kana kuti muda kuti mudzoke pamba mugara samama nadhedhi nemwana wavo? Ndotova pakurudzira kuti bvai kuchechi koko musashandiswe dzokai kumba.
aiwa waita akone kuti pawo maziviro aunoita pamusoro pechechi yawaipinda nguva yese. Kuzvino rege timbotaura nababa vemwana watabva kutaura naye timbonzwisisawo kuti zvataurwa nemwana hangava manyepo here, ichokwadi here, ende chii chakaita kuti vabudewo muchechi iyi. Chechi inonzi Assemblies of God Spiritual Movement yakafoma zvinhu zvayo mukati mechechi inonzi Assemblies of God. Saka vakazoedera spiritual movement. Edera spiritual movement nekuchinja zvese zvaitwa zveAssemblies of God. Chekutanga ndaive ndiri namatu ndiri congregate muchechi imomo. Saka leader wedu paakafa 2020 musi 31 July. Then tabva kunomuviga asina kutora time andakukwanisa hangu rekoda madays acho tomangana zvinotora time. Then aive secretary akabva announce kuti mwana wake anonzi Philip Zinyama ndiye achatungamirira chechi. Izvo hazvina kuitika ndiripo, ndakaita zvekutoudzwawo nokuti mudzimai wandanga ndinaye anga achitopindawo muchechi imomo. Saka ndaudzwa kudaro ndobva ndangoramba ndiri ndichilarudaro. Saka inini ndiri semunhu anosenza basa rake ega, nguva ndo inenge ichindinetsa po ndichitandasana nemacustomers. So zvakazoitika ndezvekuzoti ini ndakazouya muchechi uku yainamatwa everyday old men varipo tichiita zvakanaka, tichikurumidza kupedza tichienda kudzimba tichiita sese tichiita zvese izvozvi. So what happened is ndakazosvika kumba inini ndikagara panze kusvika mudzimai azouya nemakiyi. Then ndipo ndakamudza kuti izvo hazvichaite, ini handichamwanise kuenda kuchechi. Dzanga dziri nguva yainamatwa from 5:30 to vakakurumidza 10 o'clock PM, 5:30 PM to 10 PM. 10 PM vanenge vakurumidza kupedza. Chakatondishamisa ipapo time iyo yanga iri time yeCovid. Saka it's the only church yaikwanisa kuungana, but yairambidzwa kuungana isika kubasa kwaitotinetsa kuenda, but ivo vainamata nditori nekwiriwo nazvo kuti vaizvimaneja how when handi nemasecurity forces masoja chichi airambidza zvinhu zvakaita sanga saizvozvo, but ivo vaiungana mazuva acho ese iwayo. So inini pandakati ndichazvikwanisi ndakatomuudza mudzimai ndikati handichaende kuchechi. Ndobva tagara ndobva ndazomuti asikana madii maregedza kuenda kuchechi, relationship yedu ikuita se iri kutoita rift pakati. Akandideclare openly kuti kuchechi handiregedze kuenda. Ndikaudza imwe shamwari yake inoticha patapfuma kuti ndonyaya iri kwechechi, yakamuudzawo akandiudzawo kuti akati chechi haaregedze kuenda. Then ndakazobuda mumba ndobva ndauya kumba kwababa wangu. Saka imba yababa wangu iri pachechi ipapo, tinotoshare about mkotopeya chechi itoshare about that. So zvese zvinoitika muchechi muzhinji achitozviziva, totozvinzwa kuti malocals ese ipapa panogona kutaurirai. Saka ndasiya mudzimai akasara nemwana, ndabva ndakugara ndega. Mwana akazouya ndobva ndagara naye musi muna 2021 muna February. Ndonyatsorangarira zuva re14 February. Mwana ndachigara naye akatotanga kuenda kuchikoro ndinaye. Ndobva azoenda kuchikoro, mai vacho vaitengesa pachikoro patapfuma ipapo. Ndobva ndaenda kuchikoro, ndaona mwana haana kuuya. Ndazomutera ndichiona ndobva ndamana mai vake ndikati onaka kana uchida kugara namama wako ndose unonditaurira. Ndobva ati ndinoudza mama kuti ndakunotora hembe chidziri kuna baba. Patakadzoka nemwana kunoko inini chizodzokera naye takaona mai vasati vabuda chechi, tikadzoka kumba tikazodzokerazvo kuma10. Patakadzokera ipapo kuma10 pakati kasina kunaka, ndikatosungirwa domestic violence, but polisi haina kuita zvekuudzwa. Vakatofonera anonzi reverend wavo kuti auye, akatotumira motikari, akatumira polisi. Ndobva ndatosungwa, ndobva ndatongwa, ndobva ndanzi guilty, ndobva ndabhadhariswa fined. Then before that vakatondisungisa maintenance. Izvo nditiro neprotection order ye5 years yekuti handikwanisi kusvika kumba ikoko. Saka inini hangu ndanga ndangoti it's okay, handina kana problem as long ndichi able to work, ndinoshanda ndowana zvimwe. Saka challenge yakazoitika ndeyekuti pavakatora mwana vandisa pamaintenance, chechi yane doctrine nokuti cut ties. Mwana wangu wandikutora nezvake aitonditi demon openly, iye nezvagrade 7. Aiti akasvika pamba achida kana kupiwa 50 cents kuti aende kunoona drama kuchikoro,
handana nemundani mudzimai aisvikotanga kutuka mudzimai wangu uri hure rababa wangu iwewe uri kudya mari yababa wangu chichi a lot of stories. Saka ndakazodza mudzimai ndikati no hausi kuona here kuti mwana uyu haana mashoko akaita sanga saiwayo anenge ari kutofidwa. Saka ndatongwa maintenance chibhadha yakazonzi maintenance ikwidzwe, but before that ndakaapply access yekuti ndoda kuonawo mwana wangu mapepa acho nditori nawo zvokuti dai makwanisa kutoatora muchapublisha zvaita. Ndaapply access yemwana vakahayirwa lawyer nechurch members nechurch infact kaunti nezinyama family because lawyer iri nderekwana zinyama. ndobva randibvuraudza mukoti kubva musi iwe kusvika nanhasi nyaya iyi haina zobvira yapinda futi mukoti. Saka ndikutofungira kuti vane pollution yavanoisa mujustice nekupolice because nyaya yangu inini takapedzisira taenda kuna provincial magistrate ichinzi inonzi pre-trial conference yekuti patichanozotongwa tichatongwa tichiti chii zvichadiscusswa. Kubva musi iwo vakabva vanditi kuchauya social welfare officers, up to today social welfare officers hasati dzauya. So ndagara ndabva ndazonzi munana May that's 2022 vakuda maintenance ya in US dollar terms. Ndikati handiiwane vatanetsana nedare ndobva randivharira mukati ndobva rangosviko declare kuti ndo mari yanichabhadhara. Ndikangotaura waoni mudare mukamuzoti mari iyo haumboidye, ndichaona zvekuita kuti usaidye. Saka ndakasviko challenge chandoda kutora chokwadi chokuti varume ava vanonamata mwari wavo isi tonamatawo mwari wedu. Ndakachallenge Mwari, God himself, the Almighty. Ndakamutaura kuti kana Mwari muchinge muri mupenyu mwana ngaauye kumba. Mwana wangu akauya musi 29 July last year. Indisipo ndiri Bulawayo nichita basa. Ndobva asvika kumba kuna mainini wake. Ndobva agara. Saka ndobva ndafonerwa ndobva ndati mwana uyu musiyei agare mwana itai zvaari kuda kuti aite. Kubva musi 29 July kusvika the present day haana kumbobvira adzokera kuna mai wake. Saka 29 July ndakabva ndangofunga kuti mukadzi ari noble achangoti maintenance haitambiri nokuti ndine mwana. But zvakazondishambisa ndezvekuti muna September ndakaona ndakutosungwa nanzi ndine default yemaintenance. Ndobva ndaenda kukoti ndobva ndada kujustify nyaya yangu kuti aiwa mukadzi ari kuziva ndine mwana. Saka nzi aiwa waifanira kuuya kuzokanzisa chinyaya kuno kukoti bhadhara mari yanga $105 US. Vandapuwa time to pay ndobva ndabhadhara. Ndabhadhara ndobva ndazoisa mapepa emaintenance. Maintenance ndobva yakanzurwa, mwana ndinaye maintenance yakakanzurwa. Asi zvandoona chechi handizive kuti vanonamata Mwari akaita sei. Because Mwari ndiMwari watoziya. Iwo wavo hatimuzive kuti anoti usataure nababa wako, usataure nehama dzako. Iye anga ari mudzimai wangu. Hanzvadzi yake yandakatonzi inini pandakanoroora ndotezvara vangu yakatofa akatadza kuenda achienda kuprazi revakuru vechechi. Akasiya mwana inonzi amene yacho anoti chimission house chavo something like that. Saka nyaya ndozvinyatsonzwisisa nezvenyaya yechechi because I was once a member. But inini handida kudzingwa hangu. Ndakaona kuti hazvikwanisi kuti chechi inoenderana nebasa kuti from 5:30 to 10 p.m. basa kuti 8 o'clock to 4 p.m. unoona time yekuresta ipi. Saka ndakango withdraw ndega ndakudzingwa ndakuita sese. Asi vamwe vakadzingwa. Iye mudzimai wangu aitodzingwa imomo. Achitodzingwa achitopa defense yekuti makuda kundidzinga nhasi asi makandirambanisa nemhuri yangu. It's known. Andoziziya kana zvinhu zvichazobuda kana zvaitobuda kana paZTV chaipo. Pazvinowanikwa vanhu vachizviona. Andoziziva. Maneighbors ese andozvitaura. Zvakaitika. Ende kana vakudzinga munhu panotoita noise chacho rusha. Kungoti zvinoitika kuti vanhu vanotya kutaura. Izvo patakamira vana pano kutodongorera vanoda kuti vauye but vanotya kuuya. Saka chinoita kuti vatye kuuya handizive, pamwe ivava kana kuti chii handizive. But inangu handina chekutya because ndakatova challenge ndikatoona kuti hapana zviripo. Vairamba nemwana wangu, vaipa mukadzi lawyer, vaifurira mudzimai kuti aite zvaanoda kuti aite. Ndikangoti aiwa no inini mudzimai handisisina basa naye. Because ndonyatsoziva kuti the Bible says kana mukadzi achidadzwa nemurume wake anti Lord, ndini Mwari wake kutanga nemanzwisiro andoita Bhaibheri vane manzwisiro avo anoita. Saka ndakangoti hazvikwanisike ngaagara hake ngaite zvinhu zvake. Inditi hangu zvinhu zvangu. Nanzwa muchitsanangura mukati isusu tina Mwari wedu. Ivo muchechi mavo vana Mwari wavo. Mukanyatso nditsanangura here kuti why makapatsanura vana Mwari ava?
inini ndinopasana vana mwara because inini ndinorwadziwa nemwana wangu kuti akure ari muna baba wake namai wake. Ndinorangarira when Jesus achitaura kuti ukaona inini waona Mwari, waona baba. So iyo vanoti relationship ya baba nevana vavo as long vasinganamati chechi iyo hapana relationship. So handizivi kuti zvinoreve izvozvo. Ndosaka kuti I think they've got their own God. Vanonamata anoti baba naye mwana kana musingaende kusame church regedzai. But it's to understand kuti mwana anogona kuenda ku AFM, anogona kuenda Seventh Day Adventist, because tikutenda kuti tikunamata Mwari mumwe chete through Jesus Christ. But inini katononamata ku Sayoja kuti avatodi. Avatodi vanoti iyo church kwao ndokuna Mwari. Vanotuka mapostori, vanozvinamatira and so on. Ndosaka kuti I think vana Mwari wavo. Nanzo zvakare baba muchitaura kuti imi makaita zvekubuda muchechi ende vana baba vatiri kutaura navo vazhinji vataura kuti aiwa isusu takaita zvekuita zvekubuda, asi madzimai vari kuratidza kuti vari inferior. Madzimai vakawanda nevana ndo vari kubatwa vachisara pai muchechi umu. Tingati madzimai vane kakutya kari mavari. Handidaviri kudaro. Inini hangu pekudzingwa nevanhu ndinogona kuexonerata chechi iyoyi nokuti inini ndinotenda kuti inini ukadenha munin'ina wangu wadenha neni. But ukaona uchiti family yadenhwa umwe anosara achisapota munhu ari kudenha family anga akagara asiriwe family iyoyo. In my case ndikuti dai mudzimai anga ari wangu wandakapiwa naMwari, pandakabuda muchechi dai akanditeera, pandakamuterekedza kuenda kuchechi dai akanditeera. So I'm not bitter, handisi kurwadziwa. Asi avo vari kuti vakatorerwa vakadzi vavo vachidai ndiri kungotenda kuti vakadzi vavo vanga vasingadi varume wavo. Nokuti there is no way yekuti unoda murume wako wobva wanzi buda murume ngaabude muchechi wosara uri muchechi. Aunenge usikamude, it's automatic. Ndotoziva kuti madzimai kana varume mbavha polisi inoti achitotsvaga murume wacho pamba, but mukadzi murume ari mumba, mukadzi andi murume hapo. That's love, that's a family. But kwedu zvakatoitika. Saka ndakangobva ndangotiwo Mwari maita basa mandirakidza kuti munhu asi wangu, asi part of our family. Though takaita vana, Mwari ane chikonzero chaakazviitira. So dai anga ari mudzimai wangu, dai pandakati ngatiregedzei kuenda kuchechi, dai akasiya. Tinotenda baba. Saka pane here zvamungade kubatsirwa nazvo takatarisana nenawo yekuti vana vari kungotorwa vasingazozikanwi kuti vana vari kugara kupi? Ndisati ndapedza izvozvo, ndisati ndasvika kwenyuko kuti tori nenyaya inini mwana wangu. Pakazoitika mhirizhonga musi wa25 mwedzi wapfuura. Pakasvika pakusungwa kwevanhu, vakatonyimwa bail, vakazobuda zvavo izvezvi zvine bail. Saka ndakazofonenwa nepolisi. Information yaienda kwayaiti inini ndinoziva zvezvechechi nezvenyaya yekuti vane tumba twavo twavaichengeta vanasikana kwavo, vanakomana kwavo, vachivaudza zvekuita. Saka ndafonenwa nepolisi ndakati inini handisiri inini ndine information, ane information mwana wangu. Saka ndakaenda nemwana kupolisi. Mwana ndobva anotsanangura zvakatsanangura. Saka pakatobuda polisi yakati nenyaya hatigoni kusunga vanhu, hapana criminal offense iripo. Ndobva vazobuda kuti vakarova mwana wangu aipiwa zvinhu zvekunzi anotengesa. Atengesa ouya nemari. Saka akaroverwa kunzi haana kuuya nemari. Saka zvikanzi inji inyaya inosungisa munhu. Ndikati ngaiendere mberi. Ndobva yanzi nyaya yekuti child labor yemwana iitwe. Zvikanzi child labor hatigoni kusunga ava, tinosunga mai vacho. Ndikati no, inini mukasunga mai vacho ndakuita kunge ndina against namai vacho. Vasiyei. Vaitenda havo kuti mwana ashandiswe, but inini hangu handisi kuda nokuti kana zvazoda ndoita kunge ndiri chandoda kurwisana namai vacho. Ndoda ngotovaziva kuti handirwisane navo, handachada kurwisana navo. Iye assault ndiyo ngaiitwe. Saka itori process izvozvo. Asi makatarisa sababa vane vana vavakazvara, muchiudzwa kunzi imimi baba uri dhimoni, ndipe mari yeschool fees, unonzwa sei sembereki? Inini challenge yangu iri pakuti hazvindiitire zvakanaka, but inini handisi that other guy anongota give in easily. Inini ndinotoita fight. So ndakata fight ndikawana mwana wangu. Zvokuti vamwe varume vana variko, vamwe vakatorovererwa vana, vatochata vakatoenda havana kana chavakadya. Kana muchata havana kudaidzwa vari vana baba vemuchechi. Mwana ororwa, ochata iwo baba usipo. Nezvinzi baba vari kupi? No, this is what is up. Indiri kutaura izvi because ndinotozviona ndiri pamba pangu.
mwana mukomana anogona kutorora, baba vasipo, family members dzisipo, they choose my family members. Ini zvandinotaura izvo, mwana wangu akatondiudza kuti iye ari kuchechiko akatopiwa baba wake. Baba wake aitonzi Lakimozi Nyama. Akatondiudza kuti wa given for kashamwari kaitamba nako ainzi Farai Maisiri. Saka vana baba vanenge vaine vana 1111 here kana kuti I cannot answer that one, but ndikutaura zvandakanzwa nemwana wangu kuti akatopiwa baba vanonzi Lakimozi Nyama. Ende dai anga aripo mwana wangu anondokutaurira izvozvo. Saka ndonyaya iripo sekuti tingati inini handingobvume kuti zvataurwa ndingoti it's okay with me. Ndinotarisa kuti hapana chandatadza here, ndadai sendoona kana ndaita ndoita fight back. Ende kana ndakustinga ndostingawo chaizvo zvinonyatsoita zviite zvakanaka. aiwa maita basa baba, tinovimba kuti chichemo chenyu mhuri yeZimbabwe iri kunzwawo inokwanisa kukubatsirai, zvingava maloya ari kunzwawo anokwanisa kuti aiwa zvitogona kumirira kodzero dzevana vakapambwa kuti vadzokere kuvabereki vavo, zvichida hurumende inogona kuti aiwa isusu tiripo zvakare kubatsirana nevabereki kuti vakwanise vane varume vakatorwa, vane vakadzi vakatorwa, vane vana vakatorwa, tikwanise kuti chechi ibhanwe kana kuti tiona kuti ndiapi matanho atingatore kuitira kuti vanhu vanamate zvakanaka. Nyaya iyoyo mukutaura zvakanaka, but tine dambudziko manje rekuti zvinongonzi hapana criminal offense. Ini nyaya inondinetsa ndeyekuti ndoda kupa muenzaniso wandogara ndakataura vanhu. Ngatitaure muenzaniso wemunhu akarovererwa mwana asipo. Mwana iye akafa akati handisi kuviga noti asi mwana wangu. Polisi inotomumanikidza kuti ndanoviga mwana mozopedzerana nyaya dzenyu idzo. But ezvinezvi munhu anochengeta mwana kusvika age of 18, mwana uzotanga umwe munhu omirira kushandisa chete mwana uyu. Munopaona vari fair ipapo. Ndotofunga kuti legislation yacho ipapo ngaigadziriswe mwana inini baba nditori mwana neage andinayo ine. Baba wangu wakatouya dho vakafa ningi wao wakatouya, I bow down don't ndine family yangu inini, but isusu vana vedu vari kutonzi kana age of 18 wa free, but when it comes to problems takuchinzi isusu ana baba wacho chiuyai. Saka zvobatsirei ini mwana wangu ndaimbadhara school fees but anga nomwe baba aroda mare kuchakati aidi kungondi mai wacho aiti kuna baba wako wakapowa nyowani, which is not fair. Tikuti isusu kana mwana ari mwana kana iva vari kuita izvozvo, chinotondi chiri fani ndechekuti family yavo ivo iri intact. Dzimwe family dzevamwe ndo dziri indisare, and unotoona varume vakuru vanenge inini vakatofitwa nehurume. Ndofunga mazvo zvandakutaura kuti unototi uyu murume chaiye, vanoita zvinhu zviri silly and stupid like that. Kuti unonzi kwasenza mari inoenda kuchechi, kwasenza isi tinoziva kuti kudza baba wako namai vako kuti mazuva ako awedzere kwani ndio commandment ine mubhadharo yakataurwa naMwari. Imwe yese mubhadharo inouya kuheaven. No one has been in heaven, but if you honor your father and mother unobhadharwa kuti pano panyika you get paid naMwari. Saka ndo challenge zvekuti hurumende ipindire tinoda, asi kune mitemo ye-freedom of worship enje chatinongokumbira ndechekuti chechi haibhanwe nokuti haisi chechi yavo. Toti chiko ikensa vanhu ava yakaoccupy chinhu chisiri chayo, maparasites vakapinda pachinhu chisiri chavo vatanga kugadzira chinhu chavo. Saka isungoti hurumende ngaitibatsire kuti vanhu vangobuditswa ivavo chete, chechi yokontinya zvayaita mazuva ese. Ndozvatiri kuda zvekuti vanobvumidzwa kunamata zvigure zvinonamata, atizviramba hatijoinesi posi noti zvinoita zvakaipa. Kumapostori kuti vamwe vanoenda nokuti vanoda izvoikoko, ivo vachaonawo vanodawo zvavo, but pavari pacho host yavo ndo yatitoa kuti aiwa ngavabude muhost vanotanga zvavo. If it's just like that, hatina kana dambudziko nazvo. Kana vakada kunamata vachiita mapipi vanoita ikoko, vanoda mapipi ndo vanoenda ikoko. Isusu hatimbomanikidzwa kuenda kwavari. Tiri kungoda kuti chechi toiziva. It was a good church. Juraura muri kuona here, leader anga aripo aipromota kunzwanana, ndini ndakarigadzira inini. Umwe muzvarwawo akaisa material, but takabhatarana zvekunzwanana chechi yedu yakatonaka. Kuzongoya uzongotoro. Aiwa tinotenda baba maita basa nekuti pawo divi renyu mazivira munoita nyaya. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe patanga tichitaura nevanhu vakanga vari muchechi kubva ichivakwa kuma-80s kuti ndezvipi zvakazovapusha kuti vabve mushure mekunge mukuru wechechi vanyika vachinge vafa. Iko zvino yava kutungamirwa nevanhu vekwaZinyama vari kuti aiwa zvakanga zvakuitika muchechi umu mushure mekufa kwavanyika ndo zvakaita kuti tisiye chechi iyi. Chokwadi zvinoyeredza musodzi nekuti taona kuti varume vakuru vari kutambudzika. Ukaona murume ataura chokwadi moyo unenge waremerwa. Rambai muchisubscribe muchilike, tiri pano paZim News Beat TV.